kwatiri kuita vatariri veSly Media TV. Pano tinokupai nhau dzinenge dzichiitika munharaunda matigere. Zita ndinonzi Simbarashe wekwazvidza. Nhasi unoyu tiri munzvimbo yeDungwiza. Tashanyira gogo Mamoyo. Pane nyaya iri kutenderera muzvivhitivhiti nemumasocial media platforms akawanda yemusikana uyo akabatwa nerunyoka akazvimba dumbu anonzi Chenai. Takashanyira muri kuEpworth vakatiudzawo zvavaifunga panyaya iyi, asi nhasi tauya kwagogo Mamoyo vanova ndiko kwaifanirwa kunge kuchirapwa Chenai uyu kuti apore, asi gogo vatitsanangurira zvakaitika panhau iyi, vachititsanangurira mafambiro ayakaita zvinoratidza kuti pane kurwisana kwaiita mhuri mbiri idzi, uyezve zvimwe zvezvimwe zvataitaurirwa kuEpworth nemhuri idzi sandizvo zvinhu zvakaitika chaizvo chaizvo. Regai munzwe hurukuro yataita nagogo Mamoyo vachitsanangurira dambudziko iri, uyezve vachitaura neizvo zvimwe zvavanogona kurapa nekubatsira vazukuru vavo. Ngatipindei mudare ragogo Mamoyo tinzwe zvizere. Pamusoro gogo Mamoyo, tapindawo mudare renyu. Ndine mukanya wandinaendesa maita. Tatiti kurikuri imi ndimunozwa mavambo enhau yatafambira yemusikana uyu Chenai. Patapedzera kutaura tichida kutanga kutaura mati nhoroondo yacho inobva kumashure yakarebesa. Ndandati imi muchipfupi mutitangire nayo kubva payakatanga kusvika patasvika. Zvakanaka. Nyaya yemusikana uyu Chenai, inini ndaibatsira mumwe mukadzi uyu anoitwa Masasha. Mukadzi uyu anga murume wake anoshandawo kuMbara kuMagaba. Chenai aibikawo sadza kuMagaba. Saka kuwanana kwavakaita Masasha naChenai ndekuti baba Sasha vakadanana naChenai. Vadanana naChenai kubva 2021. Kufunga makore matatu vachidanana. Vadanana kudaro. Kudanana kwavo vanoti ivo Masasha vachinditaurira nhangaruvazhe rwenyaya vachiuya pano, vanoti musikana uyu achiri kupfimbwa nemurume uyu, vakamutaurira kuti Chenai siyana nemurume wangu. Chenai ainzi Samantha, zita rekubasa kwavo, ivaitongoziva kuti Samantha. Saka vakamutaurira kuti vaona nhamba dzakanzi Maitaku, nokuti Chenai ane mwana anonzi Taku. Vakamufonera vakati ndokumbira usiyane nemurume ari kukupfimba murume wangu. Musikana uyu wakamboita seanzwisisa panguva ipi? Panguva iyo pakufonerana, asi haana kunzwisisa. Akaramba achingodanana nemurume womunhu. Mukudanana imomo vakasvika pakujairana Chenai nechikomba chake ichi, kusvika pakujairira mukadzi uyu, nokuti Chenai akatofunga kuti ndinokwanisa kunge ndichigara nemurume uyu. Saka presha yake yakanga yapa kuda kubuditsa mukadzi uyu mumba kutora murume uyu. Saka mukutukana kwavakaita, vaitukana vaigara vachitukana, mukadzi uyu anga kugara achirohwa nemurume nekuda kwaChenai. Uyu mukadzi uyu ofonera Chenai usadaro, akangofona chete otorohwa nemurume. Svika Chenai akanga akutorojerwa nemurume uyu. Mukadzi uyu ndipo pavakatukana ndokuudzana mashoko avakaudzana. Svika Chenai akaudza mukadzi kuti iwewe ndinokuvimbisa mazuva 4, ukaramba ukagara nemurume wangu iyeye, isoulmate yangu, uri kufushirwa. Pakutukana kuidare koko uyu mukadzi ndokutumira picture kune Chenai, ndokutumira picture kune mukadzi uyu remurume wake asina kupfeka, achitumira kuna Masasha. Zvinova zvakarwadza mukadzi uyu. Mukadzi uyu anoti akandiwanawo pasocial media, ndokubva auya pano ndokubva anditaurira nyaya yakandirwadza. Anditaurira nyaya yakanditi nini gogo ndikuda kuti ndigadzire murume wangu, kuti wese achange asangana nemurume wangu asangane nezvaanosangana nazvo. Isusu takagadzira murume waMasasha.
ndokubva tamugadzirawo. Panguva iyoyo ndonguva yanga achipengesanawo nani naChenai muna August last year. Tichipedzawo kugadzira uyu Chenai ndo paakatangawo kudii kurwara, asi akatanga kurwara aine pamuviri paakanga akatakura pamuviri apa nokurwara kwedenda riye rekuti asangana nemurume uyu atora denda riye kumurume watagadzira uyu. Pamuviri paya pakabva paparadzika mwana ndokushaika ndokuviga mwana wavo. Denda riya rakaramba riripi haana kuziva kuti haanga asiri kuziva manje kuti zvabva papi. Zvadaramba richikura nekufambawo kuti vazoziva pano, kuti vazoziva kuti vakanga vatuka munhu. Vachisvika pano vakauya pano vakanditsanangurira, vakati ivo vafamba kune mupostori wavaendera havana kumutaura nezita. Akavatsanangurira kuti mwana wenyu uyu ane mukadzi waakatukana naye anova ndiye muridzi wemurume waaidanana naye akapanana mazuva 4 ekufa. Ngavatsvage mukadzi iyeye ane kung'anga kwaakaenda kunyika yedungisa. Vamuwana mukadzi iyeye ndokwavanondosunungurwa chete. Ini pano handichazvikwanisi, asi sununguro yake iri ipapo. Chenai ndokuchirangarira kuti akatukana nani namai Sasha. Panguva iyoyo baba Sashawo vakanga vasabatikire kuna Chenai, vasaonane kuna Chenai. Kana pakatoparadzika mwana vanonzi havana kutoenda kuchipatara, vakanga vasabatikire kuburikidza nezvakaita nokuti takanga tavafuratidza kuti vasisadanane vasaonane, saka zvaigona kuti vange vachionana. Zvadaro muprofita avataurira ndokutsvaga amai Chenai, amai Samantha vai, amai Sasha. Vawana amai Sasha ava, mai Sasha vanonzi vakambotanga vachiramba handingazivi kuda kunamata kwandaita. Amai Sasha vakazonzwa tsitsi vaona condition yakanga yana Chenai, ndokubva vamutaura kuti haasi chokwadi ndine kwandakaenda. Vanonzi vakaudza muzukuru wacho, ipapo izvi ndezvekunzwa ndakanga ndisipo. Vanonzi vakaudza muzukuru wacho akati ndinokuratidzai, asi inini ndinoda mari yangu yandakabhadhara kuna gogo mamo inova 200 US. Zvechokwadiwo ndo mari yavakabhadhara pano. Ava vakati taanayo mari hande munotiratidza kupi kwambuya vai. Ndokuuya nawo pano. Mai Sasha uyu sekuti ndiye client yangu akabva andifonera, gogo chikirimbani chedu chabata. Ndikati kana zvakadaro uya nevanhu vacho kupi kuti tikwanise kumusunungura. Akati zveshuwa gogo musunungirei nekuti vati vanondipa mari yangu. Ndikati alright. Ndikamutsanangura ndikati ndine urupa wandinoda kana ndaita basa rakadai. Zvikanzi aiwa gogo vari kuti vari willing kuya vachibvisa uripa 1 wavo chavari kuda kuti mwana wavo apone. Zvechokwadi vakafonerwa namai Sasha vaya vakatanga vasvika. Mai Sasha ona naamai vavo nevemhuri yekwavo vakasvika. Kukauyawo ivo vakauya. Vasvika takafungidzira kuti vauya nepfuma yemwana uyu kuti vakwanise kusunungurwa. Havana kuya saizvozvo. Ivo vakati tafara taziva nzvimbo yange yakanzi yagadzirwa mwana wedu. Nekuti pavakasvika ndakavatsanangura ndikati zvechokwadi denda iri rakagadzirwa pano uye rakagadzirwa nini. Zvikanzi mbuya zvakanaka tazvinzwa zvamataura. Ndikati kuti ndimusunungure musikana uyu ndinosunungura paine murume wake mukomana wacho, nekuti mukomana wacho autosunungurwawo nekuti denda riri maari. Kuti ndisunungure panoda murume wacho uye mukadzi wacho uyu aripo. Ndine zvandinotora kwavari vese ndosanganisa ndokusunungura. Asi ruregerero runoda kukumbirwa kuna akagumbuka anova ndiye akauya pano akanditsvaka nekuti anenge akasunga mwoyo wake. Vakati tiri kuzvinzwa mbuya tinokumbira. Ndikati manje mutemo pano muikwe pano inini kana ndagadzirira munhu zvinhu zvakadaro mari yake abhadhara kwandiri mundiro munoidzosera mundiro ndodzosera mari iya kumuridzi wayo. Zvanzi mbuya imari ndikati $200 ndo mari yamuri kufanira kutanga mabhadhara iyoyo. Kana muchike mabhadhara mari iyoyo kumusikana ndinoda mombe 2, kumukomana uyu anova ndiye itisa musaka wese uyu ndinoda mombe 3. Zvikanzi mbuya takumbonozeya kuti tione kuti zvamataura zvingaite sei. Amai Sasha kana watiregererawo wagona. Zveshuwa vakaenda ndikavatsanangura ndikati asi denda iri kubva muna August riri pamunhu arifanira kudarika 6 months. Ndakutoti Mwari nevadzimi vemwana uyu vakatosimba. Takutokumbirira kuti tisawane chatinowana mukufamba memumugwagwa kwatiri kuita. Chikasikai
mamiriro aita nyaya asina kumira zvakadi zvakanaka. Pazvasvika hazvifaniri kusvika ipapo. Asi imi chindikasikirai ndisajyiwe nemwaka. Zvanzi ambuya takuenda tombonogarawo nevamwe chi basi. Nhasi zvatauya pano tatisina mari, asi chatanyebera mai Sasha kuti tine mari nekuti taida kuti vatiratidze nzvimbo yavakadi yavakaitira. Ndikati zvakanaka ndomutemo pano. Vakanoenda vaenda mangwana acho ndakazonzwa paredhiyo. Ndikatogarawo ndikatodzwawo paredhiyo vachikumbirawo rubatsiro. Asi handina hangu kuitawo problem nani nazvo. Ndakati vanhu vari kutsvagawo zvawo chi rubatsiro sezvo ndataura mombe dzandiri kuda. Ndakatozonzwawo vato paredhiyo ndandisinei nazvo. Ndasingatozviziva futi kuti vachaenda kuredhiyo. Zvadaro hapana kupedza mazuva 2 ndokubva vadzoka zvekare. Zvikanzi nokuti mukomana musi wekutanga vakauya vasina mukomana. Ndikavaudza kuti endai munotsvaga mukomana uyu. Zvikanzi mukomana haasi kuwanika. Ndikati manje anofanira kuti awanike. Hapana chatinoita kana mamutadza kumuwana mondiudza ndotsvaga nenzira yemushonga. Mukomana uyu anofanira kuwanika. Nokuti ndiye ari kutofanira kuti mwana uyu arapwe. Paari pane zvatinotodawo futi nekuti ndiye akatransfera chirwere uchi uku. Kuendesa kumukadzi. Ende iye akatransfera chirwere ichi asingazivewo. Nokuti mukomana anga asingatozviziva kuti akagadzirwawo. Munoziva kuti varume vanogona kuita zvizvi. Vakadzi togona kugadzira. Mwana uyu mukomana handinototi ana mhosva nokuti anga asingazivewo kuti inini ndakagadzirwawo. Handiti mashona. Zvadaro ipapo vadzoka kepiri. Vakauya vakawanda. Vanouya vari kuma 30 something. Vamwe vanosara panze nokuti panapa kuti upinde panapa mutemo pano panoitwa murawo kunze uko panobviswa mari inobviswa uko. Saka nekuwandi hwawo vaizotadza kukwanisa kubvisa mari nokuti kunobviswa mari individual pamunhu 1 nokuti tinotya kuti vanhu vanouya neuzanguku hwavo vachisa mupi vachisiya mudare. Saka tine mhiko dzedu dzatinoita ipapo. Saka vakatadza kupinda vese. Makapinda ndofunga vanenge 11 kana kuti 14 vakapinda. Ndokubva tagara mimba huru. Ndikati mauya taapapi. Zvamauya zvanzi atadzoka ambuya. Mukomana takanodii takanomuwana. Ndikati zvakanaka. Patakasiyira ndipapa. Tochidii kuti tidii tisunungure. Zvandakataura mauya nani nazvo here. Vakati ambuya isusu nyaya iyi totoiisa kune mukwasha. Uyu ndiye angatotibhadharira chi. Ndikati manje makuru asanyaya nokuti uyu asati amukwasha wani wenyu. Uyu ari tofanira kubvisawo zvake. Mukwasha wachakabva pinda kuti ina ndinochi handina mari. Asi mukandimirira kusvika musi weSaturday. Yaive ichireva Saturday ndo yandichawana mari. Svondo touya kana mabvuma kundimirira. Touya ndichawana mari kubasa ndonokwereta murungu wangu kubasa. Ndombokumbirawo ambuya kuti ndimbobvisa 500 mukwanise kurapa chi mwana nokuti inini ndakati mombe yangu 1 inoita 400. Saka zvikanzi ambuya ndachikumbira ndimbobvisa chi 500 ndoya ndokwanisa kuwana musi weSaturday. Musunday morapa chi uyu. Zvimwe izvi ambuya tosara tichidi titaura munhu apona. Ndikati aiwa pakanaka. Shuwa takagarawo tikatoenda kudzimba kwedu kuma 1 o'clock usiku dare racho risingapere nokuti vanhu vacho vane nharo. Vanzwisise kunzwisisa kwavo kushoma. Ndokubva vaenda ndobva tadzoka. Hapana kupedzawo futi zveshuwawo Saturday yakanosvondo yakanosvika zvakanaka. Svondo iya vakadzoka zvekare. Vakaungana semaunganira vanga vakadi vakaita. Mukomana ndobva uyowo zvekare nemudzimai wake. Ndokubva vasvika ndokubva vatsanangura kuti mukomana akatsanangura kuti ini ndashayiwa mari. Kubasa kwanaida kukwereta ndashayiwa chi mari. Zvinotoita sei? Ndikati kuna baba wacho zvino imimi morasa mbereko here nekufirwa. Mwana ndewani? Ndewenyu. Matadza here kuti mungotsvaga alright mari yemombe 1. Ndorapa mwana uyu. Zvizhinji tichadi tichakurukura nekuti denda riri pamwana uyu. Mwana uyu akadzamara ashaya. Denda iri rapinda muropa rekumba kwenyu. Apa pedze mwedzi kana mingani panogona kutanga futi zvekare kuzvimba chi mumwe mwana nekuti nhau iripo ndiye uripwa. Munofanira kungoripa nekuti mhosva imhosva inotoripwa. Inini ndatonzwisisa ndikati chibvisai zvenyu mombe chi imwe chete. Kana mabvisa imwe chete ndorapa mwana uyu. Pakanga paakuitwa makakatanwa madhonzeranwa nokuti pakanga paina atete nababa vemwana vakanga vakuda kudhonzera uyu zvekare nokuti kuti tisunungure mwana uyu tinofanira kunge mukadzi uyu
moyo wake wasununguka. Nokuti mukadzi uyu akasasunungura moyo wake zvoreva kuti kana gwenzi randomba risununguri. Nokuti vakati ivo havasi kukwanisa kupa mukadzi uyu $200 yake. Imi mambuya zvanga zvakatodii kuti nini ndigokupai ndatofunga kuti pamwe munotambira kana $50 ndopedza 2 years ndichikupai $10 kana kuti muzorapa mwana uyu. Ndikati zvamataura izvi zvakanaka hazvina kuipa, asi mashoko aya ndimi muri kuafunga muchibva maatambira. Kunoku inini handina kuatambira, endai munotsvaga mombe imwe chete. Saka vakanga vakutisana gadzo. Ava vakutiwo murume akanga anyepera, mukadzi akuti ndakakutaurira, vakuchiita sei kukanidzana mashoko kusvikira tazoti aiwa pana muite zvipi izvozvo. Baba vacho vakazooneka dare, ndomusi wokupedzisira vakauya. Vakaoneka dare ndokubva vati ambuya ini ndaakuenda kumba kwangu, asi mwana uyu ndiri kufunga kumupa mukwasha uyu kuti aende naye. Ndikati aiwaka kana makunopanana mukwasha uyu mukureva kuti uyu ari kutizira here uyu inhumbu here yaakatakura kana kuti idenda reurwere. Ipapo munenge maakuresha nokuti mwana wenyu ane mhosva, mukomana nemhosva, vese ndo vakaita misikanzwa. Saka uyu ega asiri anofanira kuwana punishment. Imi mwana wenyu ofuti akadana nemurume ichi wemunhu, saka munofanira kunge muchizivawo kuti mune mhosvawo. Saka namakuramwira uyu mwana uyu akanomusiya kurodhi muchati kudii mangwana, hamusi maakurasika here ipapo. Ndakavadzora vakati saka mwana wangu ndakuenda naye ndewangu. Imi ambuya kana ndichingewo Mwari vazondipawo mari, kana vazodawo kundipawo mari ndichazouya naye muchazwa nini. Ndikati saka apa maoneka here, ndibva ndaziva kuti madii maoneka, titoziva kuti imi hamusisimo mupi mudare rino. Zvikanzi aiwa ambuya handina kuoneka, asi ndati kana Mwari vazotondipawo mari yacho iyo yamuri kuita nokuti handife ndakaiwana ndichadzoka. Asi kana Mwari vatonga matongero avo ndafara nekuti mandiudza kuti mimi makumbirira kuti pamwe mazuva akachamboti wedzerei ndekurarama. Saka regai tiende zvinhu zvinoitwa namusiki. Ndo kupera kwavakaita vachienda. Ndo musi wandakaguma kuti vasvika pano wabereki vachena. Inini nekurwadziwa moyo ndikati mwana uyu ari kurwadza. Ndakavafonera ndikati amuka sei musikana. Vasati vaenda vakakumbira mai vacho nevamwe vainzi atete vacho, vamwe handina kupuwa introduction. Vakati ambuya tinokumbira mushonga wokuti angonorara. Ndikavati hongu muri kundikumbira zvei mushonga wokuti angonorara, asi mushonga uyu hausiri uri kunorapa. Ko akabva awedzera. Ndomubvunza wandakadi vakaseka havana kudayira. Ndikabva ndatuma mukomana uyu agere apa ndikati ndinotora mushonga wakati mudare nokuti takanga tiri mimba huri. Akauya akatora mushonga iyoyo akavapa. Saka ini pandaifona ndaida kunzwa kuti arara sei, vakazopedzesera vasadayire foni yangu. Ndikati ko ndicharamba ndichivafonererei ivo inini ndivo vane mwana ari kudii ari kurwara. Saka ini chandoramba ndichivafonerera chii, ndokubva ndamirawo kudii kuvafonera. Tati fambei vakazofona baba vacho. Tatogara vati fambei vakazofona nekuti inini mumatare angu semunhu wandakabata mumatare ndaiona kuti ari kumbozamawo kumwe vachizamawo kupi kumwe. Ndakatoona kuti vakabhoridza ngoma vakarara vachiridza ngoma, ndikatozviona zvese ndaizviona mumatare ani angu zvese ndaizviziva kuti vakuzama. Asi ndakanga ndavataurira kuti denda iri harina munhu acharipedza kunze kwani kwangu ndiri wani. Fambai zvenyu kwamunofunga, asi ndinokutaurira chokwadi denda iri rinopedzwa neni nemukadzi uyu akarigadzira, nekuti imhaka zvakangofanana nemunhu aba anoronorwa neakadii waakabira. Saka ivo vanga wakuzamawo kufamba kupi kuzamawo kufamba kumwe. Mashoko chaiwo awanga wakutotaura pamusoro pangu dare rinonditaurira. Ndakanga ndichitomabata ndichitomanzwa, ndikatoona kuti vakutopa inini chii mhaka. Vakatotaura kuti ambuya ava vari kuda kuti advertisa basa rani. Aiwa basa rinoadvertiswa nemaitiro ako. Mashoko ese aya ndaimaona, havana kuziva kuti dare riri maoko mani mangu. Chese chinenge chaitika ndinochiziva. Zvadaro baba vacho vakandifonera zvikachinzi ambuya
mati kudi ambuya nenyaya iyai ya chenai isusu ambuya tatafunga ungozviwira tega zvemukadzi zve 200 yake atiiwane ko ambuya ndikauya ne 300 zvinoita here ndikati mashoko enyu akanaka asi haana kunaka mukadzi uyu mungatouye makabata 500 200 mopa mukadzi uyu kuti ndikwanise kumuronora ini mari yenyu handikwanise kuitambira kana mukadzi uyu musamampa mari yenyu mari yake vakabva vadaro vakati ambuya ndodzoka kwamuri ndichataura nemika ndichadzoka kwamuri baba wacho havana kuzofona zvekare vakazondifonera mari mwezuro masikati zvikanzi ambuya mamoyo musikana wenyu arwa ndikati madirei kudaro imi madirei kudaro zvikanzi ambuya ndazama ambuya ndikutokumbira basa rangu handife ndakawana mari yakata seipi seiyo yambuya ko ndikamboti 1,200 ambuya mwana arwa ndoda kuyandiza kuti munonditambira here ndikadzokera futi parurimi rwangu rwuya ndikati mari yenyu ndinoitambira asi muchinge matungamidza yemukadzi uya kana musina mari yemukadzi uya handina mabatsiriro andinokuita asi mandinonokera tadyiwa nemwaka ndoshona yandakavapindura pafoni ndikati baba chenai tadyiwa nemwaka nekuti inde ndichiona zvese zviri kudi zviri kuitika ndinenge ndichiona mangwana acho kuseni ndiri kumba kwangu uyu mukadzi wandakagadzirira ndiye akatanga kundiudza gogo akandifonera zvazoitika ndezvekuti chenai uya azonzi ashaya panguva iyi ndakanga ndiri panheuro yangu ndichitoitewo zvandaita ndikamuti mira ndigotaura newe haana kuzofona pekare ndokubva vazofona ivo baba vachenai zvikanzi mbuya ndati ndikutaurirei kuti musikana ashaya ndikati nematambudziko handina kuda kutaura mashoko akawanda semunhu ashayikirwa ndikati ndopazazosvika zvikanzi ndopazvasvika mbuya ndikati pane ambo nditaurira asi ndandakamirira kunzwa mashoko enyu imimi nekuti handidi kunzwa guwa kuti imimi mukanditaurira kuti zveshuwa chenai adi ashaya ndoziva kuti ndizvozvo asi chenai uyu muri kunomuradzika rini muri kunomuviga kupi zvanzi mbuya ndiri kutori kubva kuHeathcliff ndiri kuenda kuEpworth kwacho handisati ndaziva kuti urongwa hwarongwa sei ndikati pane mhiko inofanira kuitwa asati aradzikwa kana makashinga kana musingade regerai hani yenyu asi ndakutaurirai kuti pane mhiko inoda kuitwa saka inini ndo pandimire chete zvino mashoko anenge ava kuzodonongodza muri kuona kuti mataura nemo zvazviri kunzi takanzi tibhadhare mombe 5 takanzi tibhadhare 2,500 takakundikana iwo ne 200 ikupa mudzimai haina kutombobuda zvachose haina hapana mari yavakambobvisa pano mari yandinoti vakabvisa pano $25 yekupinda uko yevanhu inopindwa nemunhu wese either auya kureview kana adii $5 vakatokumbira vamwe vacho kuti tinokumbira nekuti vaipinda vari kuma14 tiri kuti $25 ndevanhu 5 ndo mari yavakadii yavaibvisa uko yekubvisa kwekutanga uko iye mukati vaingouya toita hurukuro voenda kusvika ini ndakazovaudza kuti handichadi kuti murambe muchiuya tichiita hurukuro mukutipedzera mwaka nokuti mwana uyo haasi kurapwa imi muri kuya muchiita nyaya muchingoya muchiita nyaya itei kuti tirape mwana uyo nekuti tiri kusiyiwa nemwaka zvakaoma yamakurukurai gogo munoona handizivi kuti kusaziva here kana kuti kupesana nemaziviro atinoita zvechivanhu nekuti zvinenge zvakuzotaurwa zvinoti one day nezuro tiriko taitaura kuti havaiti gogo havazodai vakatadza kutomurapa zvachose havakwanisi ivo ndo vakaisa vakutadza kubvisa hakuna zvakadaro chandaisa inini ndinotobva asi zvinhu zvine mwaka
tinenge takutaurirai chokwadi. Chandaona inini kuzvidza dare rakazvidzwa kuti sezvo varivo vakashereketa tingavape here pfuma. Ndobva vazvidza dare, asi vakatadza kuona kuti ngozi inotongoripwa chete. Aife yakaregera kuripa. Handina kumbomurapa mwana uyu. Kana kumurapa handina. Nekuti handina kupiwa zvekuti ndimurapi. Handina kuripwa kwacho, saka handina kutombomurapa. Chaingouya toita hurukuro. Hurukuro yehurukurwa. Havana kuzodzoka naye. Saka apa gogo maybe ndingovunza izvezvi zvinofamba sei kuenda mberi ikati mwana we ashaya mati pane zvinofanirwa kuitwa. Ivo vachona vanozvinzwisisa here sevanhu vari kutadza kunzwisisa kwatakabva kutanga? Ivo kunzwisisa kunonetsa nokuti makakatanwa ega avanenge vachiita. Dai vasiri kuita makakatana vaigona kunzwisisa. Asi miko imiko aife yakasanduka. Ini ndinoramba ndakangotsika kuti miko yakangomira yakadii. Todzokera kumashure nematauriro andaita kuti ndakavatsanangurira kuti nematambudziko. Asi pane zvinoda kuitwa mwana asatadi asataradzikwa. Vana kuzodzoka kwandiri kuti vanitaurire kuti zviri kufamba sei. Iniwo handigoni kuti ndivatere nekuti ndo vane dambudziko. Inini handisiri ndine dambudziko. Zviri kuindika kumberi, zvichaya kumberi ndezvekudai. Ropa iri ndo rine mhaka. Hazvishamise kunzwa kuti munin'ina wacho atanga pekare kuzvimba. Kusvikira chigumbu ichi charipwa. Nekuti mwana akaponda munhu mumusha, ngozi inoripwa nemusha wese. Mhaka imhaka. Ngozi inogona kubata taponda kana kuti wekwaba munini yobata kana wekwaba mukuru. Ndo mafambiro ari kuita nhau yacho. Nhau yemusha. Haizi nhau yemhuri. Tikutaura nhau yemusha. Kunogona kutanga kutotedza vachingozvimba kusvika vati gogogoi. Izvi ndakavatsanangurira. Ndikati kunyangwe mukasvika chinzi mbuya mamoyo vafa. Asi ndakavatsanangurira ndikati mukatadza kuripa muchaya muchiripa nerimwe gore muchitonzi mbuya mamoyo vakafa. Muchiripa kune vamwe uripwa. Saka kureva kuti denda iri richiri mubamawo. Kunopare kwawo. Vakataura kudaro vachiti vakatoti umwe anoteera anogona kutoteera. Asi ivo manje vakuzvitora sekunge takatoroiwa. Munoti kudiko? Havana kuroiwa. Vakazviroya. Zvakafanana neni ndiri mumba. Ndinodawo here kusumudzwa nemwe mumba mangu. Kutorerwa murume wangu. Izvo zvinorwadza. Anditi kundiuraya mbichana. Wafana nemunhu atondisira poison. Asi poison iyo iri kundiuraya mbichana. Saka apana apa kana kunzi vanogona kundiita go back to sender. Apana go back to sender kuti already go back to sender. Saka ipamhikezve kana ngozi ichauya hakuna kuti hanzi ashaya kuchaya ngozi, hakuna zvakadaro. Hakuna kana nganga ichagona kana kuita go back to sender nauyi. Kana iye mushakabvu chaiye hafa akagona kutinetsa nekuti imhaka yake. Waanotogona kunetsa, anogona kutonetsa vamuregerera. Pane zambuko raawana ndokubva vamuregerera. Anogona kutomuka achiti makandiregerera. Asi susu hapana chakaipa. Havana kuroiwa. Asi vakaparamurirwa nevana. Tese tine vana. Vana vanoparamura. Asi kana mwana aparamura ndio hwararawo. Ndizvozvo. Ndikatadza kuhwarara. Zvora kuti mwana iye akafanana neni. Vanoti zvakare gogo vakaomesa moyo. Asi muri kubva kutsanangura kuti imi makatoti ngavauye nemombe imwe chete zvayo. Munotiwo kudii kwanzi vakaomesa moyo? Kuomesa moyo vanoona sekuti pandinonzi ndakaoma moyo pakuti bhadharai mukadzi uyu mari yake yaakauya nayo kuno kudai. Pfungwa dzavo vanoti havana kodzero yekumupa mari, asi kodzero vanayo yekubhadhara mudzimai uyu. Uyezve pavanoona kuoma kwangu kwemoyo, vakati tikakumbira tinopuwa. Asi havana kuziva kuti aiwa mabasa aya ane vakuru ndo vakaita basa iri. Vanoda murango wavo.
tingakumbirane panyama asi vakuru vakaisa chiga chavo vatotema. Ndizvozvo. Saka isu tinenge tichifamba netsoka dzevakuru vacho vanenge vakatipa gwenzi iroro, vacho vanenge vakatipa nzira ipi iyoyo. Iyo. Ndizvozvo nekuti pamuri panapa mabasa amuri kuita Sunday yenyuba ndevakuru. Ndizvozvo. Mondoro yacho inenge yakatotaura zvipi izvozvo, nekuti hakuna chatinoita tichizvitungamira panyama. Ndizvozvo. Chese chatinoita chingava zino chairo rarwadza, unototaurira muridzi wemuti kuti pane mwana akati aita zino, saka tichiti isagwati ndiro nokuti dzimiri harina kukama newe. Badza ravo remashawa avo emusango iwo iso badza ravo mundiro wokupoyi mashawa wonoshanda zvakadii zvakanaka. Ndo zvavakaramba kuti zviitwe zvipi izvo, asi ndo maitiro edu. Chero mbavha yabatwa inotoripa, akasaripa totopira gotsi. Ndizvozvo. Hatitodzori dzoka kumashure totopira gotsi nekuti ndo mukova wemuti wacho. Ndizvozvo. Saka ndakarerutsa ndikati bvisai yenyu kana mombe imwe chete, nekuti zviri apa izvi zvechokwadiwo paakadyawo mushonga. Inini ndaitozviziva kuti mushonga vari kuramba vachindipusha vachindikumbira panyama, nokuti ndakavabvunza kuti musarambe muchindikumbira mushonga, nokuti vaiti haasi kurara pamwe angamborara. Ndaitoziva kuti ndikatanga kutomurapa pasina zvaitwa ndatodena. Menge matotsaudzirawo futi netsitsi dzekubereka shuwa ndakatora mushonga ndikadi mukavapa, asi mushonga iwowo hauna zvawakanoita, wakanowedzera dambudziko nekuti hauna kupiwa murango wani wawo, hauna kupfupirwa. Kuda pamwe pavanowanda napo nezvimwe zvavanotaura vachiti akapfimbwa achinzi handina mudzimai, asi pamatsanangura emumatizvo aitoziva nakare, akatomboudzwa vachiri kupfimbana. Ndo pamwe zvandiri kutsanangura izvi ndiri kutsanangura zvinhu zvaakatotsanangura iye chenai achikumbira ruregerero. Akatsanangura kuti ndaigadza ambuya handidi kunyepa. Chokwadi mashoko ari kutaurwa naamai ava ndakamataura. Chokwadi kuti ndizodanana nababa ava vakanga vatonditaurira, asi ambuya munoziva udiki ndaingotaurawo ndisina pandandakatsika. Handina kuziva kuti amai ava vangange vaine pavakatsika. Mashoko aya baba vake vaiva muno, mai vake vaiva muno, hama dzemukadzi dzaiva muno achitaura mashoko aya, kwete kuti amai ava vega ndo vakanditaurira. Iye nyakufa akataurira mashoko muzere ruzhinji. Inyaya inotyisa. Uyezve pamwe pamataura gogo pandanzwa matizvo imimi hamuna kugadzira mukadzi, makagadzira murume. Zvinoreva kuti mukadzi akatora zvinhu izvi kumurume waidanana naye ari chaizvo. Isu takagadzira murume, zvichireva kuti kana atori nevamwewo kurova matambudziko, atori navo mwasikana matambudziko ari toduvidza, kana iri nyika yese ichatopera kutozvimba, nokuti ndo dambudziko riri kusvikawo tamusunungurawo mwana uyo osunungurwawo zvobva mari. Asi ndakanditaura kuti handichadaro mbuya ameno vana munovaziva. Aiwa, gogo zvese tiri kuzvinzwa. Imimi ndinoziva kuti munogona kunge mune yambiro yamuda kuudza kumhuri iyi nevamwe vakateerera ruzhinji rweZimbabwe maererano neiyi yatoti gumbo mumba gumbo banze, uyezve nekutora varume vanhu. Yambiro yandinoda kana vakadzi vevanhu. Yambiro yandinoda kupa kumhuri yeZimbabwe, kunyanya kune vechisikana vanodanana nevarume vevanhu. Munhu anoba anomboba here achionekwa, unoba wakawanda. Ukaonekwa rava jeri. Saka musaganze kuti ndindadiwa chaizvo, iwo hauna kudii. Nekuti kuti nditaure kuti vanhu vacharega kuita zvechipambi, kunyepa. Asi munhu ane mudzimai wake respecta imba yemunhu, uye musaparadze dzimba dzine vana, nekuti isusu vematare tinoita kutarisa vana. Musaparadze dzimba dzevaridzi.
kana wadiwawo zamai kuzvitsvagirawo kana akafirwa kana akarambwa kana akaramba kuti kana wakuda zvemusha. Pane mumwe apa pane makuva iyo iyambiro yandikupa kune chii. Handisi kukurudzira hangu kuti itai chifambi, asi ndiri kuti chinoitika kana ndikakuti musaite chinotoitika, asi respektanai. Respekta paona paine mumwe kodzero yake kuva ipapo. Kazhinji uye rurimi rwako uru ngarutetepese mashoko, nokuti iwe uchandiudza mashoko anondiuraya ndichaita zvandinoita. Tetepesai mashoko chete. Ndingangoti chenai kudanana kwakaita nemurume munhu ka akusiriko kwamuuraisa, nekuti dai asina mashoko asina kusvika pakufa. Saka ndodzidzisawo mhuri yeZimbabwe kuti musatipewo basa rakaoma kudaro, munopera mese kufa. Nekuti ina hapana pandicharegera kuita basa nokuti ndichatarisa vana endi ndichaisa runyoka zvokuti uyaone. Kwete irworwo chete. Aiwa. Mabva mauya panyaya ndandida kutovhunza gogo, vanhu vachitoona kudai muchibva mavadzidzisa vachikuzivai zvakare kuti kunombori nemarudzi mangani amunogoda sagogo Mamoyo. Ini handisiri ndinogona basa iri. Ndizvozvo. Mondoro iri pandiri ndio inoita basa iri. Saka nhamba yemarudzi aizikanwi. Nekuti sekuru vanoti chauri kudzwa kuda pamwoyo wako kuti munhu akutadzira aite. Imepoka vanoita izvozvo. Zvinofamba chupuka vanotoita sekuru. Saka mhando dzerinyoka imwe inogona kutouya izvozvi ndakagara pano ndotoirota ndakagara pano zvoto, saka handigone kudziverenga. Uye hadzifanani. Kana rudzi rumwe kune rudzi rumwe raunototaura kuti uru hariite izvi, ita izvi. Asi musafarire kungoroyana, gadzirisai hunhu. Kumhuri iyi munogona kunge mune yambiro yamunoda kuvaudzawo inini kumhuri nevanhu vanozvidza matare. Kumhuri yambiro yandinoda kuvapa yandingati ndo yambiro yakakosha, ngavadzidze kuisa musoro pamwe chete pazvinhu zvavo zvese zvavanoita, havasvike pamatambudziko akakura kudai. Ngavadzidze kuti chinhu chakakosha achife chakarega kudii kukosha. Vakaisa musoro pai pamwe vasaite makakatadzwana, nekuti tiri kutaura kuti dambudziko rinomba mawe mangwana futi riri kudzoka futi tiri kudzoka futi muchindibvunza futi mibvunzo iyi mangwana futi. Asi ngavadzidze iri rudzidziso iyambiro, ndiri kuvaruma nzeve kuti isai musoro pai pamwe chete. Nawo haasi mahumbwe. Ndakambovataurira. Kuiwo matare aya anoda kunzwisiswawo sei nevazukuru venyu nevamwe vanhu vakateerera izvezvi? Matare ndo upenyu hwemunhu. Chinhu chinonzi munhu, kunyangwe unonamata kupi, kunyangwe kupi, kana uchingodzi munhu urimwe matare. Munhu wese ane dzinza ndewe matare. Saka kurudzira yandinopa ndeyekuti hakuna munamato yaunonamata usina kukudza dzinza rako, ndo munamato yacho iyoyo. Saka matare aya kana kunzi matare hakusi kunzi anzi waputa bute. Ndodzidzisa nyika kuti kana wateera matare waziva zvauri kuita, waziva kwawakabva. Saka ndokurudzira yandinovapa, vasafunge kuti kumatare kunourayiwa vanhu kana kuti kunorombwa. Kune gwara reupenyu kumatare, ndokwatinofundiswa hunhu, nekuti chinonzi hunhu munhu ndo hunhu hwacho. Pasina hunhu hapana munhu. Saka kana usati wane hunhu zvoreva kuti matare hausati wadi wamaziva. Ungagone kupfeka mucheka eretso, upfeke mucheka yakadii, usina hunhu hausiwe matare. Zvimwe chanda kuona gogo chanda kungotaura vanogona kunge vakashora mumhu vasingazivi kuti vanoshanda ndivari pamuri kwete imi. Mumhu mwana ane 4 years anosvikirwa sekusvikirwa kwandakaita ndine 4 years. Matare ndakatakura ndine 12 years. Tanga kunza ambuya. Izvozvo ndototi ndachembera nematare.
Saka ane mdzimuwo yakapata anotiza nokuona mumu nokuona chimiro. Ane midzimu yakasimba inomusundira kunopona. Ini ndakatakura sekuru Mondoro yevaira moyo vana Zururi ndo vandakatakura. Saka midzimu haisarudze pekugara, inogara pamushoriwa. Iye anoshorwa nevanhu iye ndiye muridzi wemidzimu, anozvidza kuti ndini panenge patori nendereka. Muridzi wemidzimu anoshorwa, ukasashorwa hauna kutakura chipo chinoera. Saka ndinodzidzisa vazukuru kuti paunoona kuti apa ndapashora ndo kana vakataura vakati Jesu akauya ari pabenzi, vamwe vakaramba kumupa mvura, asi ndiye akanga ari Jesu. Saka izvi zvemhumhu zvazukuru izvi hazvina makaizvi. Aiwa, vari kuzvinzwa vazukuru venyu Muchembere. Ndinoziva kuti panoitika chitiko chakaita sechakaitika kuna Chenai, miromo inowanda nevamwe vanotaura nepasiripo, asi ndinovimba mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa, vari kuzvinzwira, uyezve vadzidza chimwe chidzidzo kubva pahurukuro inoyi yataita iyi. Ichienda mberi, hameno mune mashoko amurikuda kutaura here pachitiko ichi nezvimwe zvinogona kunge zviri pakati pemwoyo wenyu? Pachitiko chaChenai ichi chinorwadza mubereki wese akabereka mwana. Hazvireve kuti ina handisi kurwadziwa, ndiri kutorwadziwa, ndiri kutogumbukira vakamuregerera, ndiri kutorwadziwawo nokuti neniwo ndine chii, ndine vana, uye vana vanogona kutongoshaishawo zviri pamwoyo zviri kutondirwadzawo. Asi handisinawo maitiro nokuti ndiri kutungamirirwa neiwo zvinonditungamirira zvacho. Asi kufa kwemunhu, munhu ndewaMwari. Kufa kwemunhu kunongorwadza. Nenguva pfupi yararama Chenai anga ari mwana mudiki, tichitarisirawo upenyu, kana nevabereki vake vanga chitarisirawo zvakare, uye Chenai ane vana. Saka zvinotorwadza nokuti ane zvivana zvidoko zviri zvadi zvasiya. Saka kana uri munhu ane ropa wese zvotokurwadzawo. Nyika ingataure kuti mbuya wakaoma moyo, hazvina shanduko inochinja dare rino kana kundichinja inini, hazvina. Asi ndingati zvinotorwadza. Ndo zvinhu zvandingakwanise kutaura kuti mashoko iwayo mubereki wese akabereka achagarawo nemwana wake pasi achimupawo chenjedzo kuti mwanangu upenyu hwakadai. Vanonowo vaitawo mhanza yekuonawo nawi, vanonowo vachataurawo nevana vani wavo. Mwana anonzwa anongonzwa, asinganzwewo hadi. Hazvire kuti vana vese vanotinzwa, vana vemazuva ano. Asi ukambozamawo kugarawo naye basi nekuti zvinhu izvi zviri kutoitika. Mbuya mamoyo vacho vachine makore mashoma, vachine akawanda ekutoita runyoka rwacho. Saka zvakaoma. Ndizvozvo Muchembere, ende ndinovimba vanhu vari kuzvinzwa ende vari ku nemhaka yekuti handiti runyoka cheteka, tine matare, tine zvimwe zvakakosha kudarika runyoka zvatinoita. Maybe mubva mangotora mukana uno kubva mataura zvimwe zvamunobatsira Muchembere. Tinobatsira zvakawanda, sekutaura kwanamboita kuti pano Mondoro inogadzira midzimu, matare emisha chaiwo tinoita pano. Matare emisha, kana ntaura matare emisha ntaura matare edzimba. Edzimba aya ndo madiki acho aya ekudedza vadiwa aya nekugadzira misha, ndo matare madiki. Matare atinokoshesa matare emusha. Andimo mbavha dzikaba tinongonatsa. Mbavha haisi mbavha yekuba chete property kana kubi. Mbavha kune mbavha dzinouya usiku varoi chaiwo. Mondoro dzakamirira imbavha dziya idzi, varoi vanouya pamba usiku imbavha. Takatomirira izvozvo kuyananisa musha, kubvisa ngozi mumusha. Vana vazhinji havasi kuroorwa kuti vazoda varume vanhuku, havasi kuroorwa nokuti vakadzi vezvikwambo. Tinotobvisa mweya yacho yezvikwambo kuti uwanewo wako. Tinoita zvakawanda. Matenda eurwere munyama, tiri kuswera musango muchichera mushonga. Denda charo matenda, makomarara. Vakadzi vemazuva ano kutadza kubereka vana nekuda kwemafibroids chaiwo mudumbu. Zvese izvozvo tinoita. Saka dare rino handina kumirira runyoka chete, idare reupenyu. Kana panhu pachiri pamatare kureva inzwi raunganidza zviro zvizhinji.
pakurapwa vanhu matambudziko akasiyana-siyana. Zvekuzobirwa, zvekuzodii, zvese izvo zvitinoita. Kana benzi chero munoone mwana anopenga, pamwe apengeswa nengozi, tinofanira kumurapa kuti apore. Kungobvisa ngozi ipi yonoripwa kwainoda kudii, kwainoda kuripwa. Anditi matare chinhu chinoyananisa madzinza, sekuparadzika kwakaita madzinza saizvozvi. Tiripo pakuyananisa madzinza. Midzimu, mwana anoturikirwa nemudzimu, morapa mudzimu musha, moti ingozi, moti anenge anopenga mwana, nokuti pamwe mwana anenge akaita sagogoma moyo. Imoti uyu mwana uyu fambai munzwe, tinogadzira midzimu, tichibikira midzimu mabira, tichibikira mashavi euvhimi. Hakuna musha usina muvhimi, hakuna musha usina shavi reuvhimi. Mwana wega wega ane shavi reuvhimi. Kutsikirirwa ikoko kuti masango asavhurike, tinozarura masango. Mushavi wako ende anokushavira, haikona wagogoma moyo. Mushavi wako iyo anongochenurwa, wopinda musango oshava. Hazvinei kuti unoita basa rei, kana ripi neripi rese, asi munhu anotungamidza mushavi. Saka tinoita zvakawanda. Ndiri kuzvinzwa gogo, ende vasukuru venyu vakatarisa pachivhitivhiti chino vari kuzvinzwa. Aiwa, yanga iri nguva yakanaka gogo. Majekesa nyaya dzanga dzichinetsa, isusu tinenge tichida kufambira kuti vanhu vazive kuti zvakafamba sei. Ndinotenda nenguva yamatipa, tinotenda nekutsanangura zviri kuitika nenyaya iyi yaChennai. Uyezve ndinoziva kuti vakawanda vane matambudziko akafanana neiyayo mudzimba. Ndinoziva kuti vachaziva kuti ndinototendawo kuti mada kuziva chokwadi, nekuti mafunga aka amubude chokwadi, munobude chokwadi nekunyepa. Asi ndototendawo ipapo. Vakanaka. yaChennai inyaya hombe, asi mazvinzwira kuti muridzi dziri kurwisana pachadzo. Tichizokurukura navo gogoma moyo, zvinoratidza kuti pane vanga vasingadi kuti Chennai arapwe. Uyezve nyaya dzinenge dzichitaurwa dzimwe dzacho dzinenge dzisina chokwadi mukati, asika gogoma moyo vaitsanangura nyaya iyi vakaikubva payakatangira kusvika payaperera, vakazopazve yambiro kumhuri yeZimbabwe. Ndinovimba mazvinzwira. Anokuonekai semazuva ese ndiSimba Rashe Zvidza. Tosangana mune zvimwe zvirongwa zvakasiyana-siyana.